arumbidzwe, haleluya. Amuchinjikwa Baba vakatifira, haleluya. Kavarumbidzwe, kavarumbidzwe wo. Kavarumbidzwe, kavarumbidzwe wo. Kavarumbidzwe, haleluya. Amuchinjikwa Baba vakatifira, Jesu kavarumbidzwe, kavarumbidzwe wo. Kavarumbidzwe, kavarumbidzwe wo. Kavarumbidzwe, haleluya. Baba vakatifira, Jesu kavarumbidzwe, kavana matwe wo. Kavana matwe, kavana matwe wo. Kavana matwe, haleluya. Baba vakatifira, Jesu kavana matwe, kavana matwe wo. Kavana matwe, kavana matwe wo. Kavana matwe, haleluya. Iwo vakatifira, haleluya. Masikati ano handi pamberi paMwari. Praise team, rambai muri ikoko. Masikati ano handi pamberi paMwari tingomurumbidza. Ungotenda Mwari kuti today is another day that you've given me a chance to worship you, to be just in your presence. Ndisina hangu zvandati ndataura, asi Mwari ndoda kukutendai kuti you've afforded me the opportunity to come before you. Hande pamberi paMwari tirumbidze Mwari nemukana wakadai. Tinyengetere masikati ano. Baba ndinokutendai Mwari wekumusoro-soro kudenga. Zita renyu ngarikudzwe zvakare masikati ano. Patiri pa day number 4 Mwari wekudenga tichirumbidza zita renyu. It was not by might nor of thy power that here we are. We pray, Father, that you've given us the spirit of encouragement and the ability to come and worship you. Mwari wekudenga nezita raJesu. Ndiri kutenda the spirit of encouragement that you've put into us. Ndiri kutenda the initiative and the inspiration that you've given unto us, Father, that we come to pray. Vamwe takaremerwa, vamwe tino zvinorema, vamwe tine zvinorwadza, vamwe tine mufaro, but I just want to thank you, Father, for the opportunity that you have given us to praise you. Baba wangu muzita raJesu, ndinokutendai masikati ano nemukana wakadai. Zita renyu Mwari wekudenga ngarikudzwe, for we have attracted your presence. Shoko renyu rinoti pane vaviri kana vatatu ndinenge ndiri pakati pavo, kureva kuti masikati ano Mwari wekudenga, you are in our midst. Tawanirwa mukana Mwari wekudenga kuungana kuti uvepo wenyu uvepo, kusangana Mwari wekudenga kuti uvepo wenyu uvepo, kubatanidzana Mwari wekudenga tichidaidza zita renyu, for your presence to manifest. Tiri kutenda uvepo wenyu uripo Mwari, tiri kutenda kuzadziswa kweevhangeri kwarinotaura richiti do not neglect this habit of gathering together and worship me. Masikati ano tiri kutenda Mwari wekudenga that the scripture has been fulfilled. Here
Here we gather to worship you. Here we gather to praise you. Here we gather to give our hearts unto you. Here we gather to pour out our problems unto you. Maskatano Mwari wekudenga ndiri kukuremekedzai. Maskatano Mwari wekudenga ndiri kukusimudzirai. Kuti matitira zvakanaka matipa mukana wekunamata. Matitira zvakanaka matipa mukana wekusangana. Matitira zvakanaka matipa mukana wekunyengetera. Matitira zvakanaka matipa mukana wekuva pamberi penyu. Matitira zvakanaka matipa mukana wekuzvininipisa pamberi penyu. Matitira zvakanaka. You have given us the opportunity to humble ourselves before you, to submit before you, and to give honor unto you. Maskati ano Mwari wekudenga, moyo wangu unoda uye munokusimudzirai. Moyo wangu unokuremekedzai nemukana wematipa wekunamata nenguva yamatipa yekusangana. For it was not by might nor by power, but your grace has caused us to meet again, to praise your name and to glorify your name, to be here present in your midst. Baba wangu zita renyu ngarikudzwe. Ndinokutenda ine moyo wemumwe nemumwe ari kunzwa vhangeri renyu Mwari wawanirwa mukana wekunamata nekushumira. Baba wangu muzita nemuropa ramambo Jesu, muzita nemuropa ramambo Jesu, ndiri kunamata kune mimwari wekumusoro-soro kudenga, ndiri kunamata kune mimwari venyasha. Zita renyu ngarikudzwe, zita renyu ngariremekedzwe. Masikati ano tauya kuzokuremekedzai, masikati ano tauya kuzokushumirai, masikati ano tauya kuzodzorera mbiri kuzita renyu, masikati ano taunganira kukudzwa kwezita renyu, masikati ano taunganira kuremekedzwa kwezita renyu. Let our praises go up and your glory comes down. Mwari wekudenga munogara murumbidzo dzevana venyu. Nemasikati ano tiri kukuremekedzai, nemasikati ano tiri kukusimudzirai. Baba wangu muzita nemuropa raJesu, mweya yedu inokuremekedzai masikati ano. Isu nevana vedu tinokuremekedzai masikati ano. Kereke inokuremekedzai masikati ano. Baba tinovimba ndimi Mwari wedu, ndimi muchengeti wedu nemutariri wedu, mugoneri wedu nemufambisi wedu, muitiri wezvakanaka nemutariri wedu Mwari. Masikati ano ndakutendai Mwari wekudenga, ndakusimudzirai nemukana wakadai, ndakupai mbiri yose Mwari wekudenga nemukana wakadai. Zita renyu ngarikudzwe pamusoro pemazita ose, mbiri yose ngaidzoserwe kwamuri Mwari. Ngapareke kuva nerimwe zita ringakudzwa kusiya kwezita renyu. Nyasha dzenyu Mwari wekudenga ngadziburuke masikati ano. Ndiri kunamata kukudzwa kwezita renyu, ndiri kunamatira kuremekedzwa kwezita renyu, ndiri kunamatira kudururwa kwemoyo yevazhinji kwamuri. Baba tauya kuzodurura moyo yedu kwamuri, tauya kuzotaura nemi Mwari vedu vanotinzwa. Masikati ano tauya kuzotaura nemi Mwari vedu vanotinzwa, tauya kuzochema pamberi paMwari akatisika, tauya kuzotaura nemuridzi weupenyu, tauya kuzotaura nemi Mwari, muchengeti wedu nemutakuri wedu Mwari, murwiri wehondo nemurwiri wemhosva, muripi wemhosva nemuchengeti vevana vavanhu. Baba ndakutendai masikati ano, zita renyu ngarikudzwe, zita renyu ngariremekedzwe, zita renyu ngaribatwe neutsvene. Kuda kwenyu Mwari wekudenga kuitwe pakati pedu Mwari. Yemi muchengeti wedu masikati ano, mutariri wedu masikati ano. Hondo dziri kumberi kwedu dzinozikanwa nemi, zvinouye dzinokundwa nemi Mwari. Zvokudya zvedu Mwari zvinobva kwamuri. Masikati ano tiri kukuremekedzai Mwari, tiri kudzosera mbiri kuzita renyu. Zita renyu Mwari wekudenga ngarikudzwe. Mweya wangu unokurumbidzai masikati ano. Baba wangu kudzwai, remekedzwai, simudzirwai, nekuti muri Mwari, muzita raJesu. Hallelujah. When you take your cattle to the fields, when you take your animals to the field, every animal feeds for itself. Irregardless that there is a big bull, if cattle, even the smallest animal needs to feed for itself. No animal feeds for another. Mwari vachitiropafadza sevanhu, vachitisika sevanhu, umwe nemumwe munhu akapiwa capacity yekunamata ari ega. Faith is not classified in groups, it is classified in individuals.
kureva kuti kutenda kwemunhu kunofana kunge kuri paari iye, arege kukanganiswa nekuti pane rimwe risiri kufura kana pane mumwe asiri kunamata. Kutenda kwedu, nanganichiverenga kuna mapisarema 62 verse 8 inoti, trust in him at all times, you people, pour out your hearts to him, for God is our refuge. Toda kumbonamata masikati ano, ndikuziva kuti nhasi kunamatira maprayer request. Umene mumwe amboenda pamberi paMwari ati, Mwari ndirangarirei semunhu, ndigonereiwo as an individual, ndisimudzeiwo as an individual. I know you shall do my prayer request ane chekuita nemhuri, but today I want your first prayer or second prayer we are doing kuti udurure moyo wako pamberi paMwari semunhu. Munoziva here kuti kana even mukazvarwa muri matwins, munozoudzwa makura kuti this one is your twin sister, kana kuti this one is your twin brother. When you are born, you come out as one. When you die out as one. Even if mukaita accident, moyo muviri yenyu haizorori nguva imwe chete. Mogona kusiyana nema-seconds kana ma-minutes, asi hamufi nguva dzakafanana. Kureva kuti Mwari vachisika munhu vakamutora as an individual. Toda kutombosvika panguva yaunodurura moyo wako kuna Mwari as an individual. Uti inini semunhu, I want to worship. Inini semunhu. Even muri couple, pane nguva yaunoda kumbonamata iwewe semunhu. Mozonosangana muchinamata as a couple, but pane nyasha dzinodzika pamunhu as an individual. Amen and amen. Pane kudururwa kwemoyo kunoda kumboitwa nemunhu ari ega. Ndikuziva today we are presenting our personal request. Pauri kuita ma-personal nema-family request, be honest to him. Do you know that you don't sin as two? You sin as one, then you attract the other. Then that other person becomes an accomplice in crime, but you sin as one. Even mukarova mese munhu, pane anenge auya neidea yacho, vamwe vozobatsira. Amen and amen. Toda panguva yekunamata, umwe nomwe ambonamata adurire moyo wako. I want you to be honest to God. Ask what you want. Seek refuge. Trust in the Lord. Bring it to him. No matter how difficult that statement is, what you want, say it to him. Open your heart to him. There is no prayer request in particular. I'm encouraging you. What does faith do? Faith moves God. God is waiting for a heart that is going to open up dearly and sincerely to answer that prayer. Ndiri kuvimba kuti ndive masikati ano ari kuvhura moyo wake nekurevesa. Daungoimbirwa one worship song tosvika panguva yekunamata. Mwari vatiitire zvakanaka. Pawakagara kana pawakamira pasi free, just go where you are free to say your heart to the Lord. I just want you to open it to the Creator. Mwari vatiitire zvakanaka. Dichamnamata, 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 Jehovah Samazibao. Inini dichamnamata, Jehovah Samazibao.
Matai maskatano nesitara Kristo moya wangu kukukutai maskatano Baba na uya kuzunduru na moya wangu kwa muri Mwari na uya kuzoreva nyaya zangu kwa muri Mwari we kudenga muzitara Kristo Dino nyegeterera kuchengetwa nimi mngani Baba wangu chengetai moyo wangu mngani Baba wangu muzitara Kristo Diri kunyegetera kunemi mngani makatembeka Baba wangu batai moyo wangu mngani kudegesha chinosangana nazo imi mwari munoramba muri mwari maneruano mwari w'amasibose simuzirwayi maneruano Jesu remeketswayi maneruano moya muchene simuzirwayi babanesitara Jesu we Nazareta ticharamba chikunamatai mazuwa namazuwa babanesitara Jesu neropara Jesu chichireba chichirwadza baba tinokunamatai zvakanaka mwari w'amasibose tinokunamatai maneruano isaiwo simba matiri mwariro kukunamatai abanezita ra Jesu neropa ra Jesu tinotsvaka nyasha maneruano dzokukunamatai in season and out of season mwari tinokunamatai maneruano kunzwa Jesu we Nazareta imi makatendeka mazuva namazuva mweya mutsvene kunzai kutenda kwedu tirambire kwamati mwari wokudenga nezita ra Jesu neropa ra Jesu tinokutendai mweya mutsvene Mata nesitara Jesu maskatiano musitara Jesu Baba kodero ya yechikinai Niri kuna matira marikudeka That time we are going to hakuna chinokunda kuna mata hakuna mwari wokudenga chinokunda anogara pamati maneruano mweya mutsvene wesera iwo moto matiri wekunyengetera nokutsvakanyasha Baba nezita ra Jesu neropa ra Jesu tinokutendai mwari w'amasimbose rambai muchikudzwa rambai muchivokwa zvirokwazvo hakuna mumwe mwari watinganamata kunze kwenyu Jehovha Alfa na Omega tinokuremekedzai maneruano egere pachigaro chenyasha wedu Mwari tinoyemba muri maneruano iye mumuwambi nomukwanisi wokutenda kwedu nezita ra Jesu neropa ra Jesu tinokutendai muchinde werugare Isai nyasha mandiri mwari Isai kusota kwenyu mandiri mwari Isai simbarenyu mandiri mwari Baba wangu musitara Jesu we worship you Turai moyo wangu Unyike muropa Dijambidze Dicheneswe Chando Shamadzi Mwari wangu torai moyo Mama wangu Jesu munyike muropa Dijambidze
Mwari wekudenga muzita raJesu. Tinatseiwo masikati ano nezita raJesu. Rangariraiwo moyo wangu masikati ano Jesu. Rangariraiwo ndangariro dzangu Mwari wekudenga. Baba panguva yatakatsaura mazuva ekutsvaka chiso chenyu Mwari. Tishambidzeiwo Mwari wekudenga, tinatseiwo Mwari. Patinofamba Mwari wekudenga, ndiri kunyengeterera kunatswa nemi Mwari. Bataiwo ndangariro dzedu nemoyo yedu nemiviri yedu Mwari. Tinatseiwo pautera hwedu nepakusagona kwedu Mwari. Tirangarireiwo pautera hwedu Mwari wekudenga. Vurai meso yedu aone kusakwana kuri matiri. Vurai ndangariro dzedu dzione zvisakaringana zviri matiri. Masikati ano nezita raJesu ndinonyengetera kune Mwari vakatendeka. Baba vangu nezita raJesu ndorangariraiwo Mwari wekudenga mazuva edu ekurarama panyika. Baba wekudenga mutsvere ndangariro dzedu nemoyo yedu Mwari. Baba vangu muzita nemuropa raJesu mubvise Mwari wekudenga zvinorema mumoyo wangu Mwari. Baba vangu muzita nemuropa raJesu tirangarireiwo as individuals Mwari. Umwe nemumwe wedu ngaarangarirwe nemi Mwari. Ropa raJesu ritinatse Mwari. Simba remukare Kalvari Mwari ngaritinatse masikati ano, ngaritizezese masikati ano. Baba vangu muzita raJesu ndirangarisei kugona kwenyu Mwari. Nditorei kundiendese kudombo rakakwirira kudarika kufunga kwangu Mwari. Baba vangu muzita raJesu ndinonyengeterera kurangarirwa nemi Mwari. Baba ndinonyengeterera kuitirwa zvakanaka nemi Mwari. Moyo wangu ngaurangarirwe nemi Mwari. Ndangariro dzangu ngadzirangarirwe nemi Mwari. Kufunga kwangu ngakurangarirwe nemi Mwari. Bvisai upofu huri mandiri Mwari. Ndione zvemweya imi Mwari wekudenga nezita raJesu. Bvisai moyo wedongo mandiri Mwari. Mundipe moyo wakacheneswa nemi Mwari. Moyo wakanatswa nemi Mwari. Baba vangu muzita nemuropa raJesu ndinonyengeterera simba ramweya mutsvene pandiri. Ndinonyengeterera kuzodzwa kwamuri Mwari. Baba vangu muzita raJesu. Muranda wenyu David anoti, oh my Lord, create in me a new heart that is receptive to you. Gorera 2025 Baba ndiri kunamata. Baba ndiri kunyengetera. Baba ndiri kukuremekedzai. Mweya mutsvene ndinokutendai. Batai moyo wangu Mwari. Uzare nesimba nekuzodza. Uzare nesimba nenyasha. Baba ndinokutendai kuti muri Mwari. Zita renyu ngarikudzwe muzita raJesu. Hallelujah. Hallelujah. Toda kudzokera pamberi paMwari zvakare. We are praying about family and personal request. We just want your resolutions dzegore dzamakamisikidza mudziendese pamberi paMwari. That agreement yamakaita as a couple, yamakaita semhuri, yawakaita uri wega kuti this is what I want the Lord to do. That is what we are praying for this today. Saka uno mavhesi andiri kukupai haasi kudirecta kuti muri kunamatira chii. For every family or every individual, we have my different specific requests that we need from God. Kune mwe ari kunamatira license, umwe anayo kare. Amen and amen. Kune ari kunamatira vana, kune umwe ari kuti vangu vakwana. Saka I just want you to know Philippians 4:6-7. Do not be anxious about anxious about anything, but in every situation. In every situation, meaning your particular situation, by prayer and petition, with thanksgiving, present your request to God. And the peace of God, which transcends all understanding, will guide your hearts and your minds in Christ Jesus. Kureva kuti this verse is not in particular to one thing. In your situation, I just want you to pray. Takanangana nima family resolutions. That what we need. Let's just pray.
Kune vamwe vanhu, why are we fasting and pray? The Bible says, the Psalms 34:17. The righteous cry out, and the Lord hears them. He delivers them from all their troubles. Patiri kuedza kutsanya nekurega kudya. Tiri kuedza to distract ourselves from other things that could make ourselves weaker in prayer. By fasting, we are dedicating the time to the Lord and distract ourselves to other things that may be a hindrance to our praying. Otungonamata, umene umane situation yake, family imene in a situation yayo. Each and every individual mungori in a situation zakango siyana hande pamberi pamwari tinamati ungoti mwari, you know my situation, and I'm not being anxious. I am taking it to you because as an individual I cannot do it. Tanga kuna mata mwari ngavakuitirei zvakanaka semuri, mwari ngavakuitirei as individuals. Pamuri kutora ma specific prayer request, my specific needs of your family, my specific needs of your life. Ungoti mwari, masikati ano ndauya zvakare, ndakazvinyima zvekudya ndichitsvaga nyasha kuti murangarirewo mamiriro akaita zvinhu mumba mangu. Mwari rangariraiwo mamiriro akaita zvinhu kubasa kwangu. Mwari rangariraiwo mamiriro akaita zvinhu pautano hwangu. Mwari rangariraiwo mamiriro akaita zvinhu, Mwari wekudenga, kwandakaberekwa, kwandakaroorwa, kwandakaroora. Mwari rangariraiwo mamiriro akaita zvinhu pamafinances, pamapapers. Ingonamata nespecific situations dzakasiyana siyana dzamuinadzo. Ungoti Mwari wekudenga, dondirangarirai. Makamborangarira Jabvezi, makamborangarira mukadzi aibuda ropa, makamborangarira the blind Bartimaeus, makamborangarira Mwari wekudenga Hana pakukumbira kwake, makamborangarira Mwari wekudenga pamakashanyira Solomon akati ndipei mfungwa dzekutungamirira vanhu venyu. Ngati Mwari vanopindura minamato, the Lord that answers prayers. Iye anobva ataura akati, is there anything too hard for me? Kureva kuti there is no situation that is beyond the ability and the capacity of the God that we serve. Maskati ano nezita raJesu, Baba ndiri kunamata kwamuri Mwari. Mwari vasingazive kukundikana, Mwari vasingazive kupererwa, Mwari vasingazive panoperera kana kutangira mazuva. Mwari rangarirai ma situations edu Mwari. Mwari rangarirai ma situations edu Mwari. Rangarirai dzimba dzedu Mwari. Rangarirai ma individuals Mwari. Imi Mwari vasingazive kukundikana. Shoko renyu rinoti kana vanhu vangu vanodanwa nezita rangu vakasiya zvakaipa vakazvininipisa vakauya pamberi pangu, ipapo ndichanzwa kuchema kwavo. Baba, tasiya zvakaipa zvedu masikati ano, tasiya Mwari wekudenga zvinotiremera, tazvininipisa pamberi penyu Mwari, tauya kuzotsvaga chiso chenyu Mwari. Inzwai kuchema kwedu Mwari, umwe nemumwe pasituation yake, umwe nemumwe Mwari wekudenga pasituation yake, muri imwe neimwe pasituation yayo, muri imwe neimwe Mwari wekudenga. Irangarirei to their specific needs, irangarirei to their specific wants, irangarirei to their specific desires. Baba, ndiri kunamata kwamuri Mwari, tazvideredza pamberi penyu masikati ano, tauya kuzotsvaga nyasha masikati ano, tauya kuzotsvaga kutaura kwenyu masikati ano. Zita renyu ngarikudzwe Mwari. Inzwai kuchema kwedu Mwari. Rangarirai muri imwe neimwe Mwari. Rangarirai muri imwe neimwe Mwari. Rangarirai munhu umwe nemumwe Mwari. Baba wangu, nezita raJesu mitadanidzira kwamuri Mwari. Tasimudza mazwi edu kwamuri, tasimudza kutenda kwedu kwamuri. Tauya pamberi pechiso chenyu masikati ano, tauya kuzochema kuna Mwari vasingakundikani. Baba, inzwaiwo kuchema kwedu Mwari. Baba, inzwaiwo kuremerwa kwedu Mwari. Baba, inzwaiwo mikumbiro yedu Mwari. Gore pariri kutanga kudai Mwari, vamwe tiri kuchemera dzimba, vamwe tiri kuchemera dzimotikari, vamwe tiri kuchemera mufaro, vamwe tiri kuchemera dzimba, dzimotikari nedzimba dzakawanda, vamwe tiri kutsvaga yekugara, vamwe tiri kutsvaga vana, vamwe tiri
kutsvaga pfuma, vamwe tiri kutsvaga mufaro mudzimba, kune zvirwere zvitame. Baba, ndiri kunamata masikati ano, rangarirai muri imwe neimwe, rangarirai munhu umwe neumwe Mwari nesituation iri pamusoro pake, nezvaakatakura mumwoyo make Mwari, mutiitire zvakanaka. Baba, ndinovimba nemi pakupindura minamato yedu, nekuti muri Mwari vasingarambe vakanyarara, muri Mwari vasingapererwi, muri Mwari vasingagumirwi. Takusimudzirai masikati ano, takuremekedzai Jehovha wehondo, tadzorera mbiri yose nekukudzwa kwese kwamuri Mwari, muzita raJesu. Hallelujah. Jeremiah 33 verse 3 inobva your call unto me and I'll answer you and will tell you great and hidden things that you have not known. Kureva kuti patiri kundana Mwari mugore ra2025, kuda kuti tibate semhuri nemafamilies vari kuti things that you have not known. Tidangonamatira things that we have not known as families and as individuals. What normally happens to us is the information that we have has taken you this far. If you don't refresh it, it will not take you to the next level. Because what you have here, if you have utilized it fully, it has taken you this far. For you to go to the next level, you need another revelation. You need another input. Saka Mwari zvavanoita patiri kurarama tichipinda mugoredzva, vane mukana wekutisanganisa nevamwe vanhu vanounza new ideas. Kana kungoku, or he can steer up your mind. Wotongotanga kuita zvimwe zvinhu zvawanga usingaiti kuti upenyu husiyane nezvawanga huri last year. So we just want to call upon the name of the Lord as families, as individuals, kuti mugore ra2025 tiratidzeiwo zvatisati tamboona. We are calling you, we are fasting, we are praying, we are expecting to go to the next level. Vamwe vacho we know the level we want to go, vamwe vacho we just don't know it. It will be just a surprise. Kune vamwe vakagara munomu unonyatsoona kuti zvavakaronga ndeizvi, zvakarongwa naJehovha ndeizvi. This was not my idea. I never sat down to plan it and to write it down. But here I am. It is good for me. I've achieved it, but I did not plan it. Somehow, somewhere, Mwari vanetsika yekuendesa vanhu ku next level kana wadanwa. Kuti muita munamato iwoyo wekuti unotozunga futi achitaura kuna Corinthians akati zvisakambonzikwa nenzeve kana kufungwa nendangariro kana kuonekwa nemeso ndo zvandinopa kune vanondida. Jeremiah obva ati danai kwandiri ndigokuratidzai zvamusati maziva, kureva kuti shoko raMwari it's positively confirming that he has the ability and the capacity, if we believe, to take us to the unknown. But the unknown is good for us. Ande pamberi paMwari tinamate. Baba, ndinokutendai kuti muri Mwari. Gore ra2025 Mwari, handisati ndakamborirarama, kereke yenyu haisati yarirarama. Igore ratakatenda mariri Mwari, kuti we are doing the acts of faith. We are activating our faith to do things for you. And we are expecting that things that are beyond our human capacity, by faith, we are going to achieve them. Kureva kuti kutenda kwedu Mwari mamuri, kuchativhurira masuo ezvatisingagoni kuita tiri tega. Masikati ano Mwari wekudenga, ndiri kunamatira upenyu hwangu nemhuri yangu, ndiri kunamatira kereke Mwari wekudenga, kuti mugore ra2025 tiendeseiwo kwamunoda kutiendesa. Mumbotiita yamakaita Abraham, mukati ndichakuenda kunyika yandichakuratidza. Vazhinji vedu Mwari takafanana naAbraham. Gore ra2025 tiri kutenda kuti munotiendesa, tiri kutenda kuti rakatinakira, tiri kutenda kuti nyasha dzenyu Mwari dzakatiringana, but zvarakatitakurira Mwari hatisati taakuziva. Zvari
tinazvo Mwari gore iri hatisati taakuziva zvinobatika muna 2025 hatisati taakuziva. Tiri kuvimba nemi Mwari vanovhura masuo akasiyana neatakajaira. Ndiri kuvimba nemi Mwari vanoratidza vavanoda zvavasati vakamboona. Ndiri kuvimba nemi Mwari vanorafungisa pfungwa dzedu zvatisakambofunga, vanoita kuti nzeve dzinzwe zvadzisakambonzwa. Baba, ndiri kukutendai mugore ra2025. I am trusting in you. I have faith, Mwari wekudenga, kundine kutenda kwakawanda kuti gore ra2025 rakazara nyasha dzamakatigadzirira, rakazara kuzodza kwamakatigadzirira, rakazara kuchengetedzwa kwamakatigadzirira kwatisati taziva. But chandinoziva ndechekuti kana tadana kwamuri Mwari wedu, tikanyengetera kune Mwari wedu, tikavimba nemi Mwari wedu, if we call upon your name, you will never let us down. For Mwari wekudenga, chamakatadza kukundikana, chamakatadza kupererwa, Mwari wekudenga nezita raJesu, we are calling upon you. Muri yedu ngaitirwe zvaisakamboitirwa. Kereke ngaisangane nemazuva akainakira yanga isati yamboona. Kumba kwedu Mwari wekudenga, tisangane nemazuva akatinakira tisati tamboona. Muupenyu hwangu Mwari, ndisangane nemazuva akandinakira andanga ndisati ndamboona kufunga kana kunzwa nezvavo. Masikati ano Mwari wekudenga, tiri kudana zita renyu, tiri kudana kutendeka kwenyu, tiri kudana kugona kwenyu Mwari, tiri kudana kuchengeta kwenyu Mwari. Mugore ra2025 nyasha Mwari wekudenga, kuzodza Mwari wekudenga, kusina zera nesu kwatisati takamboona, kusina zera nesu kwatisati takambofunga. Baba, tiri kuvimba tatanga nemi. Baba, tiri kuvimba nemi mugore ra2025. Baba, tiri kuvimba nemi mugore iri kuti nyasha dzakatiringana, kuzodza kwakatiringana, kuchengetedzwa kwakatiringana, pfuma yakatiringana, utano hwakatiringana. Meso edu achaona zvaasakamboona, nenzeve dzedu dzichanzwa zvadzisakambonzwa, nendangariro dzedu dzichafunga zvadzisakambofungwa, netsoka dzedu dzichatsika padzisina kumbotsika. Baba vangu, muzita raJesu ndinonyengeterera muri yekwangu, ndinonyengeterera kereke nevana vamakandipa pamweya. Nyasha dzenyu Mwari, kuzodza kwenyu Mwari, simba renyu Mwari ngarionekwe mugore ra2025. Munadzo nyasha dzamakatigadzirira, munako kuzodza kwamakatigadzirira, munadzo nzira dzamakatigadzirira, munazvo zvakanaka zvamakatigadzirira. Pamakatitendera kuriona Mwari, makanga matotigadzirira kare. Imi Mwari munoti tsoka dzevanotenda dzinorongwa naJehovha. Masikati ano ndiri kutenda kuti gore ra2025 rakazara neuwepo hwenyu, rakazara nezvamakatirongera, rakazara nekutenda. Tichavhura masuo, tichafurirwa masuo, tichafambiswa nemi Mwari. Baba vangu, zita renyu ngarikudzwe. Gore iri ngarizare nyasha, gore iri ngarizare kuzodza. Tadana kwamuri Mwari wekudenga, Mwari veminana, Mwari vemashura nezviratidzo, muiti vezvisakamboitwa, nemuvhuri wemasuo, nemuchengeti vevakaraswa. Baba vangu, tirangarirei mugore iri. Tadana kwamuri Mwari, tigonesei nekuti muri mutsvene, muzita raJesu. Hallelujah. Thank you, Jesus. Ini ndinotenda kuti gore negore rine nyasha dzaro. And God will never take us back. He will take us from one glory to another, from one anointing to the other level of anointing. Amen and amen. Toda kudzokera futi pamberi paMwari timbonamata. I want people to go and pray for my family, their personal things. But some fundis in Rungonzwa kuti ngatinamatire the unit of families. Not for 2025, the unit that abides for generations. Kuneva bereki vane vana
ndakaona kuti mafamilies ari united zvakanyanya kana baba namai varipo. Panosuduruka baba namai, mafamilies anotanga kudrift apart. We just want to pray for our children and ourselves that we remain united in season and out of season. And I want also to remove this spirit yekuti isu tichitenda tinozotenda zvekuti mumhuri munoita chinhu chinonzi black sheep. Black sheep, mwana uyo kuti hamumuzive mujairei, ngatingonamatai kuti Bible rinoti let your desires be known unto me. Ngatingonamatai kuti mumhuri dzese munhu wese angoita zvakanaka. Parege kuva black sheep, parege kuva nemunhu uya anonzi hero. Let's just pray for everyone to do well. Svingotiitira zvakanaka. Ndakaona kuti it's a general acceptance in families kuti tine mumwe munhu watinozoti vaida kuti vamwe vanobva kutoaccepta kuti maida kuti vaite zvakanaka vese here. Tinoda kuti vaite zvakanaka vese. Ivo vavirirane, vabudirire, tigare pamwe chete, tifare pamwe chete, varoora vari kuuya, vakuvasha vari kuuya, vazukuru vari kuuya. Let's just pray. And patiri kunamatira this family unit, let's just pray that we all have one common religion. We remain Christians, all of us. Tiende pamberi paMwari tinamate. Baba ndinokutendai kuti muri Mwari. For you are the fountain and the source of our lives. There is no other strength that we can gather besides you. There is no other word that we can exalt besides you. Ndiri kunamatira mhuri yekwedu Mwari. Ndonamatira vana vangu. Ndonamatira vana vamakandipa pamweya. Baba muzita ra Jesu. Baba muzita ra Jesu. The Bible says, your word says unto us, a house divided against itself shall never stand. I am praying against the spirit of division. I am praying against the spirit of competition. I am praying against the spirit of jealousy and envy. Baba wangu muzita ra Jesu, ndiri kunamatira Mwari wekudenga kuti each and every family may it be filled with love, unity, prosperity, togetherness. Baba wangu muri imwe neimwe ngaizare kuzodza kwenyu Mwari. Tese tikunamatei Mwari. Patinosangana semhuri Mwari, ndiri kunamata kuti our baseline faith be Christianity. Tese Mwari wekudenga tikuzivei semhuri. Varoora vacharoorwa, nevakuvasha vacharoora. Mwari wekudenga ndiri kunamata that this generation and the generations to come, we all remain in you. We remain as part of the body of Christ. We remain as part of the church. We remain as part of the unit of the cross of Calvary. Baba wangu semhuri tikutyei, semhuri tikuraramirei. Baba wangu muzita ra Jesu, I am praying for the spirit that we pray for one another. We elevate one another. We support one another. We pray and we play and we eat and we grow together. Mwari wekudenga nezita ra Jesu, ndiri kunamata kuti muri dzizare the spirit of oneness, the spirit of togetherness, the spirit of growing together. Baba muzita ra Jesu, imwe yemikumbiro yedu gore rino Mwari ndeyekuti magenerations achatera negeneration yedu Mwari tikuzivei nekuvimba nemi zvekurevesa, tigare mamuri zvekurevesa, tikudei zvekurevesa, tibate shobasa renyu zvekurevesa. May the love of you, Father, that transcend every understanding abide in our hearts as a family. Tikwanise kudanana, tikwanise kufamba pamwe chete, tikwanise kugara pamwe chete, tikwanise kubatirana pamwe chete. Baba ndakutendai, Baba ndakushimudzirai, Baba ndakuremekedzai. Zita renyu rikudzwe, zita renyu riremekedzwe, muzita nemuropa ramambo Jesu. Amen. Akunamatira chino chinonzi spirit of death and sickness. Most families are hurt. Most families are weak. The moment one of us is taken away from us, before 70, we are weakened.
Before 70, if one of us is taken away, we are weakened. Imagine a father leaving children in primary school. Imagine a mother going on bedridden when children want to go to school. Toda kunamata tichirambidza that spirit. Titi Mwari, kana matita baba nevana, zvandakaita ina maimfundisi kuti kumba kwedu tiri baba namai nevana vatatu. Chititenderai kuti anenge aku 70 plus makumuda mumutora. Asati asvika ikoko ngaararame. Achifamba, achiona, achidya chaanoda, achimhanya, achitaura, achiziva zvaari kuita. Chingonamatira that spirit. Kana munhu akazotorwa naMwari at 80, Bible rinoti anorarama 70 kana aine simba 80 plus. Asida kurambidza premature death. Families are being weakened. Families are staying with permanent marks. We want to say Mwari 2025 sekupinda kwataita ndo mabudira atinoita tisina mavanga. 2026 angonamata that prayer. Prayer yoyo yakandikoshera kudarika maprayer mazhinji. Inoita kuti Satana azive kuti isusu we are proclaiming. Bible rinoti vakamurarama, vakamukunda nekupupura kwemiromo yavo. We want to give a confession and profession that we are not going to go young. We are going to see our children and our children's children. And vana vedu, we are going to see them going. Dai Mwari vakandinzwa, vakanzwa iwewe masikati ano. Tisvike palevel yokuti wane 85, unodaidza mhuri, voti vanakomana vangu nevanasikana vangu, muviri waneta. Jehovha ngaachiita kuda kwake. Moita party, modya, mofara, mobraya. Wapedza in 2 days time, maziso achiona, makumbo achifamba, worara hope mangwana woti ko kulu, wona kulu akazorora voti bati mudhara akati takaita party, takaonekana naye. Zvekuti makarara manheru, munonokerwa nemupurisa, monzi munoziva here munhu. The devil must never overstep to that level. Toda kusunga mweya iyoyo nezita raJesu. Kana tambosvitswa pakumuziva, ngatichiraramai musimba rake nemuma declarations anotipa. Ndaumbonamatira chipo cheupenyu pamhuri dzedu. Mwana wako akaenda kuchikoro anodzoka chete. Mwana wako akaenda kubasa anodzoka chete. Mwari ngavatichengete. Handei pamberi paMwari tinamate. Baba vangu muzita raJesu. Makataura kuna Matthew chapter 21 verse 22. Mukati chese chamuchakumbira pamberi pangu nekutenda ndichakupai. Masikati ano Mwari wekudenga ndauya kuzokumbira upenyu nekutenda. Ndauya kuzokumbira simba rekurarama nekutenda. Ndauya kuzokumbira chipo chekurarama kusvika pamakati 70 kana tiine simba 80. Mwari wekudenga ini nevandinoshumira nevana vamakandipa Mwari. Ndiri kuramba mweya werufu, ndiri kuramba premature death. Rufu ngarundinzwe masikati ano. Mweya yezvikwambo ngaindinzwe masikati ano. Mhepo dzinoteera ropa ngadzindinzwe masikati ano. Kuti Baba tabatana maoko semhuri. AFM Ruda Prayer Center Mwari. Tiri kuti hakuna anofa ari mwana mudiki. Tiri kuti below 70 hakuna unofa. Hapana anoremara, hapana anoita bofu, hapana anorega kuona, hapana anobirwa mufaro naSatani. Mwari wekudenga nezita raJesu, ndiri kunyengetera masikati ano. Rangarirai upenyu hwedu nechipo chekurarama. Zvirwere zviri matiri, Mwari wekudenga ngazvinzwe izwi redu Mwari. Zvirege kutiuraya, zvirege kutirwarisa. Ndiri kunamata nezita raJesu kuchengetedzwa kwemhuri imwe neimwe Mwari. Baba munochengeta mhuri dzenyu Mwari. Baba munochengeta. Imi Mwari makati kana takumbira munozadzisa. Nemasikati ano tauya kuzokumbira. Baba tauya kuzodeclare upenyu. Tauya kuzodeclare the gift of health life. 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 Kurarama panyika yevapenyu. Tine hutano,
tisina zvirwere, tisina zvinoremera. Mwari wekudenga, nezita raJesu ndiri kurayira mweya werufu, ndiri kurayira mhiko dzakaiswa nevapenyu kana vakafa dzinomira munzira yekurarama. Mwari wekudenga, isu nevana vedu tinorarama, isu nevana vedu tinorarama. Baba vangu, shoko renyu ngarizadziswe parinoti makuva emadzibaba edu. Mwari wekudenga, vana vedu ngavachengetwe, vaende kumabasa vachidzoka, vaende kuzvikoro vachidzoka, vaende kudzimba dzavo vachidzoka. Mweya mutsvene, ndanamata nezita raJesu, ndanyengetera nezita raJesu, ndakumbira kwamuri Mwari wekudenga. Baba vanonzwa minamato nekuchema kwedu, Baba vanonzwa kukumbira kwedu Mwari. Tauya kuzokumbira kuna Mwari vakatendeka, tauya kuzotsaga nyasha dzekurarama, taisa vana vedu mumaoko enyu Mwari, taisa upenyu hwedu mumaoko enyu Mwari. For we trust and believe in you, for we depend upon the power of Calvary. Imi Mwari wekudenga, munoti ndakakuona uri muropa ramai vako uchitakanya urimo, ndikatirarama nemanheru ano nemasikati ano Mwari. Ndinokumbira the power of life, the gift of life, the blessing of life. Mwari wekudenga, nezita raJesu ndinonyengetera kune Mwari vakatendeka. Baba wangu, muzita raJesu ndinonyararidza Satani nemhepo dzake, Satani nemadhimoni ake, kurege kuva nemunhu anofa kana kuremara kana kurwara. Machronic diseases ndinomanyararidza, zvirwere zvine mazita nezvisina mazita ndinozvinyararidza nezita raJesu. Ndinozvisaisa basa nezita raJesu, ndinozvishaisa kukunda nezita raJesu. Baba, tirarame panyika yevapenyu, tirarame panyika yevapenyu, takazara neutano nemufaro, takazara neropafadzo yenyu Mwari. Baba, ndinokutendai masikati ano, ndinokuremekedzai nekudzosera mbiri yose kwamuri, kuti maita yenyu Mwari, matipa chipo cheupenyu, manzwa minyengetero yedu Mwari, manzwa kutaura kwedu Mwari, manzwa kukumbira kwedu Mwari, muzita raJesu. Father, we worship you. Hallelujah. Hallelujah. Tinongoita one more prayer. Tiri kunamatira mafamilies, tiri kunamatira our personal desires. I just want you to thank the Lord in conclusion about the family that you have. Just to pray for the family. Kungotenda Mwari kuti makaita henyu nemhuri yandinayo. Mhuri dzedu dzine different dimensions. Vamwe ndimai nemwana, vamwe mhuri dzedu dzakasiyana siyana, vamwe ndibaba nevana vavo, vamwe vacho takasara tavana tega, pamwe pacho tasara. Mhuri dzedu dzinotora dimensions akasiyana siyana. Amen and amen. Tinongosvika panguva yekunamata pamberi paMwari, tingotenda Mwari with the family that we have. Those people that are close to you, your family, just thank the Lord for them. Ngotenda Mwari kuti Mwari ndokutendai nemhuri yandinayo kana yamakandipa. Tinamate. Baba, ndinokutendai kuti muri Mwari. I worship you. Mweya wangu unokusimudzirai masikati ano. Ndinokutendai nemhuri yamakandipa, ndinokutendai nemadzikoma, ndinokutendai nehanzvadzi, ndinokutendai Mwari wekudenga nemudzimai, ndinokutendai nevana, ndinokutendai nevana vamakandipa pamweya, ndinokutendai Mwari wekudenga nemhuri yamakandipa. Zita renyu Mwari wekudenga ngarikudzwe. Ndinofara mandiri Mwari kuti makandipa mhuri iyi Mwari, mukanditendera kuva nehama idzi Mwari dzinondiitira zvakanaka. Baba wangu, mweya wangu unoda kungokutendai nehama dzamakandipa, the family that you've given me. I feel blessed and I want to exalt your name for each and every family member that you've given unto us. Ndiri kukutendai Mwari kuti mugore ra2024 na 2023 you help makatiitira zvakanaka tese semhuri. Hapana akamborwara kana ava makadana kumusha. Mweya mutsvene, ndokutendai semhuri, ndiri kukutendai pamusoro pemufaro wamakatipa, pamusoro pevana vamakatipa, pamusoro pezvekudya zvamunotipa, pamusoro pekuyanana kwamunotipa, mamessages avanotumira, mafone calls avanoita, nyaya dzatinotaura
nenguva yatinopedza tiri pamwe chete semhuri. Mweya wangu unoda kungokutendai nayo Mwari. Mweya wangu unoda kungokuremekedzai kuti makaita henyu Mwari nekundipawo mhuri yakadai. Makaita henyu Mwari nekundiwanirawo nyasha dzakadai. Zita renyu ngarikudzwe, zita renyu ngariremekedzwe. Mwoyo wangu unofara kuti ndine mhuri. Mwoyo wangu unofara that I belong in a family that knows you and that prays unto you and that asks for your mercies and your grace. Ndinokutendai neminamato yavanondiitira zuva nezuva. Ndinokutendai nerudo rwavanondipa zuva nezuva. Ndinokutendai nezvavanondiitira. Ndinokutendai nekutarira kwavo kwandiri. Baba, zita renyu ngarikudzwe, zita renyu riremekedzwe kuda nekuda kwemhuri yedu Mwari. Ndinokutendai zvakare neRudaport Prayer Center family Mwari. Makatisanganisa mukatiita mhuri, mukatipa mufaro Mwari, mukatipa nyasha dzekukunda hondo dzedu Mwari. Baba wangu, muzita raJesu, I bless your name and I praise you even for this church that have turned into a family and one united people that love you and worship you. Muzita raJesu. Hallelujah. Simudza ruoko rwako ndinamate. Baba, maita yenyu nenguva yamatipa yekunamata. Nezuva ranhasi reSaturday Mwari. Kudzwai, piwai mbiri yose. Zita renyu Mwari rirambe richibatwa neutsvene. We do not take for granted this opportunity that you have given us to worship you, to raise our voice and call upon your name. May your grace, your honor, and your presence be with us always. Father, we pray that even as we depart from this old church, you go with us. Tomorrow in our numbers, you are bringing us again. In our health, in our happiness, in our peace, and in the comfort of the Holy Spirit. Amen. Maneru tiri kuyenderera zvakare pamberi tichinamata nenguva